Ada sulla abantu kayak. Welcome, Baba. What's gonna say, Baba? Welcome, say, Baba. Welcome, Baba. Welcome, Baba. Kana pasina volume ngatizvisiye. Aiwa, Baba. Welcome, Baba. Thank you so much. We love Thank you. you so much. Eagerly anticipating. How are you? Maradi Baba. How are you? We are fine, Baba. Kukuonai.
Aiwa, tiri right, kwakutonhora chete. Yeah, ukungondwa kudaro. Good to see you. Yeah, kuri kutonhora mazuva ano. Ndakutopfeka juzi. Makuhanda iko. Ndakakuti kadirege kutonhorwa. Aiwa, baba tinamboona kwepezo dzorese. Ndaona vei. Tidaona kuona kwepezo. Is everyone online now or tichineka nguva bichana? Kusvika mangwana baba. Tinosvika mangwana kupi? Only 122 now, Baba, but I think they're more joining. Mukavapa maybe 2 or 3 minutes. Oh, okay. Hanzi nemumwe mungoita saves ye3 minutes takurara mheno ada kurara inini. Maijiwe ndakuona makadiko maijiwe. Maijiwe havasi kundinzwa kandimboreserewo maijiba. Oh, hanzi vanhu vachimujoina. Hello baba, makadi yenyu? Ndiri right. Ichipo? Makadi koko. Iripo baba? Hey, how are you? How are you? Chikomana ichi. Oh, no, I'll pray vane maprayer request ndichazonamata kwekupedzisira. Zvakanaka baba. I'll do that. I was just greeting a few faces. Dzandoziva. Team rese, my God. Vamwe vakapfeka fesi dzekutondivhundukira. No, I'm excited to see you. Ndara baba hove hapo muri right. How are you? Maswera sei baba? Ndaswera zvakanaka, maswera sei? Ndaswera. Uri sei koko? Takamuka pano ane flu. Hatisi kurara baba. Hamisi kurara. Aiwa vanhu ngavarara. Service. Unongoijinova service unorara zvako. Makadi baba. Ndiri right, munofara here? Makadiko baba. Vakunanga muri right here apo. Makadiko baba. Muri right here. Baba. Aiwa, ndiri right. Ndaswera zvakanaka. Makadiko baba. Ndiri right, munofara here? Ndiri right Spirit. Makadi baba. Aiwa, ndiri right. Moroi. Good. Pajeu makadi. Madya here mwana wakudaridza kunge wadya. Tadya baba. Aiwa tiri go. Oh, makaguta. Kaguta. Some of your faces don't look, like one. Izi matama akatsvukira vanhu vakaguta. Vanhu vakaguta. Havasi kufasta. Yeah, I can see kuti vanhu havari kutanya. Holy Spirit iri kutifidha. Panatural kusimba. I was I think 2 weeks back when I was at the mountain. I think it was day number 6. So I was praying in the mountain, and I moved away from where the other 2 guys were. And I went, I think, about 300 meters away in the mountain.
Yeah. So I heard a sound in the trees, like I think it was a monkey or a baboon or something, and it was moving towards me. And you know, I was moving. You know, day number 6. No water, no food, and kuzwa sound yechinhu chiri kuapproacha nepesi chaiyo yekunge chiri kukufarira. You know what I did? I didn't pray, I stopped. And I said, I'm not going to give you the privilege of running away from you. If you are going to kill me, you are going to kill me as a man. I will be standing. All right. Amen. Amen. And the thing disappeared. Wow. Oh, So I didn't know who the church is, but he tried to scare me, and I said, I won't be yeah, scared. kwakuda kukutyisa. Who is afraid of dying when they are fasting? You know, you go straight to heaven. Why should I? Hapana chekutya. Hapana chekutya. Kudenga straight totokoswa kuti ndadzoka ishe. Ndasvika. Basa ndasiya ndapedza. Amen. Wow. Yeah. We meet. Many people don't understand kuti when you are fasting, you meet both sides. You can also have an encounter with the devil. Yeah. If you check in Luke chapter 4, Matthew chapter 4, Jesus actually had an encounter with the devil during prayer. Yeah. And it was a confirmation that his prayers were working, and he had gone to prayer because of the Holy Spirit. Yes. Yeah. Imagine him coming to say, I had a 40-day prayer and fasting, and all the 40 days I was with the devil, because Baganzi to be tempted for 40 days, which means he was in the company of the devil for 40 days. Yeah. Can you, if I am going to tell you that 7 days and 7 nights, and I spent those nights and days with the devil, all of you are going to switch off Zoom and run and pray for disconnection. You see, so Jesus actually spent the 40 days with the devil. Go and study it well. You can't really teach it like that with the whole group, but if you look at it very well, when you want to be the best, you have to go through the West. Champions, when the ground is the West. So you have to face the adversary, the best of them, for you to be the best. Amen. So when God is preparing you for the best, you go through the West. What prepares you for the best is the West. So whenever you are going through the West during your prayer time, know that very area you are going to be the best in that area. Amen. Are you getting it? Amen. And then if you look very well, when Jesus came from that 40 nights prayer, the first encounters were with the devil, with demons. And those demons, people were shocked at how he chased them out. Because he had met their master and defeated him. Okay. So sometimes the master of your problems is sent to you, so that when you master the master, you can master the young ones easily. Yes, so. Amen. So I always most of the times when I was teaching them here, I would tell them andishandise testimony kuzoti prayer yangu yanzwiwa, ndoshandisa a tragedy or a disaster. Always. You know, when I'm preparing for a service, chinoita ndizive kuti zvandanamatira zvakunoitika kuservice. Kutoitika something chinondirwadza. I remember
I was about to attend a service, I think the following day. I lost 3,000 chicks. Pakanaya mvura ikauraya huku diki 3,200. If you multiply that by $10, kana yakura, that's 32,000. Baba. Yeah. And I celebrated ndakabva ndaziva kuti chachaya kwandiri kuenda. Hello. So if you want to know what God is about to do, look at the reaction of the devil. If you can't see what God is about to do, if your sight is so poor, you can't see what God is about to do, just check. Satan ari kuita paside pako, you know kuti Mwari wada undipa bhutsu kana akabata banga rekucheka makumbo. Ukaona akobata gumbo rako unoda kuti dambo unotoziva kuti pane bhutsu dziri kuuya naMwari, unobva watongoziva. Saka always, sometimes when you are praying, open the other eye, not to see what the devil is doing, and you know what God is about to do. Are you getting that? Yes. This is just preparation for you, so that when we go into our main service, which is about the blessing, I want to bless you. I want to impart the blessing of the Lord. During prayer, the devil tries to steal your direction, your stability, so that you end up focusing on the wrong thing. To divert you, because if he can't destroy you, he will divert you. If he can't divert you, he will distract you. Are you getting that? Diversion. Apana kungonditi nditadze kufokasa nezvandinofanira kutarisa nazvo. Amen. And many people think we don't really get into issues because we are pastors. I get more attacks than you. That's true. Yeah, that's true. Yeah. Definitely. This last time when I went to the mountain, when I then saw the angel of fire. A day before I went to the mountain, I had 2 injections. I was so sick, I injected twice. Hello. Yes. Amen. Hello, Baba. Yes. You have never heard a pastor tell you the truth. They tell you we are stones, we don't get sick, we don't get into trouble. It's a lie. So I'm just giving you a glimpse of what we go through. You know why I was sick? The devil was stopping me from going there. So I had to be injected to stop the pain. And the moment I left, I think midway through the journey, I was as fit as a fetal. Wow. No sickness, nothing. Wow. The devil is And alive. imagine, I went there, spent days there fasting, no water, no food. I came back here. I didn't eat that night. I just drank something. I slept. I was strong. Wow. And I went there. He was trying to stop me. Sometimes you have to use physical means. Physical means to counter his spiritual attacks. Saka imi pamunombochema paya ndotomboseka zvangu ndichikunyaradza kuti vatita. You know, when last year, before we had our service at the Aquatic Complex, I was at the prayer mountain alone around past 2 on the day of the service. So I prayed and prayed and prayed, and I was tired. You know, you can sense the presence of a demon. The same way you can sense the presence of a person. If you are sleeping,
and somebody enters the room and they are standing like wakarara and akamira akadai, unomuka because your spirit is not sleeping. Even munhu akakutarisa iwe usina kumutarisa, you can sense it and look at them kuti pane munhu akanitarisa. You know that. Yes, Baba, chokwadi. That's exactly what your spirit must do. Ukapinda pane madhimoni mumba, you must sense kuti mubhedroom muno mune dhimoni. Inzwa nekusenza kuti riri pamubhedha here, riri pawardrobe, riri padhoo. Munongopesana nawo kai. Yeah, you can eat a demon. Yeah, it's true. You can actually eat a demon. Saka, there should be times when you buy food, even in a shop, prepared by a demonic person, and you buy it. Before you eat it, you say, I'm not going to eat this. You throw it away or you give it to another person. Ari demonic as nabasana vanongowedzera pane 50 ana. So I then prayed and I sensed the presence of a demon. You know, huge demon, the big one, the meta one, those that can actually push a province into chaos. So I then went into the car. And I began to pray. Ndovana, you know, ndovana batwa nehope. Saka ndakapepuka mota ichipushwa. It was pushing my car. When I woke up, I checked the mirror, you know, repapa, and I saw no. Ndaingopenda baba. So, demons fear men who know the word of God. Amen. They don't really fear prayer, they fear the word because their judgment will come from the word of God, not from prayer. Prayer expires. Prayer is personal, prayer is a seasonal thing. But the word of God is a permanent weapon, it's eternal. Ukangotaura the word, you are pronouncing judgment on them, they will run away. Admini takwana here tione kuenderera mberi titange zvedu. 146 izvezvi. We can go ahead. Vamwe vakarara. Vamwe vanotozoona inonzi vanozoona link yacho musi weSaturday next week. Ndikona munhu ari kuchamangaidze kuda kurara uyu. Imi nyika iri kurara inokukuvadzai. I slept in 2 and in 2:59 I was up. So I slept 1 hour. But can you see a sign yekuti ndakuda kurara? So thank you so much. Izvezvi manje takuenda pamodhi yekuteerera, so you are going to mute all your microphones. So ndikati, are you hearing me? You wave your hand like this. Okay. All right. Very good. So if I say, are you hearing me? Ndozwa kuti tichiri tese. Unosara wakutaura wega nefoni yako vanhu vararaka. Aiwa hatisi kurara. Are you hearing me? Yes, Baba. Are you seeing me? Yes. Wonderful. All right. So we are going to start with the word of God. You can take your own Bible. Take your own Bible.
If you have your Bible by your side, get yourself the Word of God. By the way, I was telling the guys what happened. I saw, I think last week, not this one, the week before, a man came with the Bible and he made me to read from the book of John. And I saw two missing chapters that are not in the Bible, the physical one. Yes. So ndakatanga kuziva kuti Bible harina kukwana iri, rakashota. Ehe. Ndikuzwa munhu kuti haana kudzima chi, ndo wandanda kubata iye. Haana kudzima microphone yake. Right. Let's start now. Anditika, let us pray and then we start into the word. Tiende kunosvika panyaya yedu ye blessing kuti iende pamunhu zvinofamba sei. Anditika. Amen. Let me pray. Let me pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for this opportunity to minister, to interact, and to be together, to learn, and to commune with your spirit. Lead us to hear, lead us to speak the right things. Direct us and guide us, Holy Spirit. Even as we go further, let the word that we speak today, the declaration and the prophetic, become a reality, an occurrence, an event in our lives. Let it become tangible. Let this day be the start of a new season and the end of old seasons. Let it be the beginning of new chapters in our lives. In the name of Jesus, Lord, we thank you for being with us, because your word says, where 2 or 3 are gathered, you are there also. And whatever we bind today here on earth is also bound in heaven. Heaven shall react and act upon our words today, because that's what your word says. We are grateful and we are thankful. We are delighted that you are in our presence. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Wonderful, wonderful, wonderful. Right, we'll start by reading from the book of Genesis, chapter 1. And it says on verse 27, so God created mankind in his own image, and in the image of God, he created them. Male and female, he created them. Verse 28, God blessed them and said to them, God blessed them and said to them, if we are to be very good students of the Bible, God did two things. He created man, and then he did what? There is creation, and then there is what? Blessing. I know. There is blessing. There is blessing. Yes. Anzichi. Taura etinzo. Made him in his own image. He created man and what? All right. So if you are a good student of the Bible, there is creation and there is formation. Where he was now made, the body was made using sand, using the soil, using the dust. And then the created man was then placed in the body, and he became a living soul. But then God is blessing the created man, not the formed man. In the absence of the body, the man is being told something by God. There are declarations being made by God. Are you getting something?
Yes. So in verse 28, this man was not on the earth. Hello? Because the man was then formed in chapter 2. So the blessings of a man are recorded in the spirit of a man. Are we getting it? It is your spirit. As I'm speaking, it is your spirit that is receiving, not your body. And chinonzi iwewe is not you. Anechifesi chandiri kuona. That's not you. That's the container of you. The contents of that container ndo chinonzi iwewe. Wendi anonzi Messi, anonzi Edith uyo is not the one that I'm seeing with this physical eye. Kutaura pachokwadi ndechekuti Messi haaoneki neziso iri, because Messi mweya. Iyeye Messi yeye ndiye akacreatwa naMwari, but watinoona akafomwa naMwari. Saka Messi watisingaone is the created Messi, and the Messi that we see is the combination of the formed and the created. Then the blessing of God is received by the created one, but it is enjoyed also by the formed one, or rino manifesta on the formed one. Saka, when demons come, they come to stand between the Messi, the created, and Messi, the formed. So that Messi, the created, will be richer according to God, but Messi, the formed, will be poor. There will be a discrepancy or a difference between what God created you to be and what you are going through. And this is right. And then pane nyaya iri kubuda iri kunzi naMwari, when God then said to them, blessing them, he is speaking word. We then get to understand that the blessing of God is transferred in the form of word. So you receive the blessing of the God through the ear. You have to hear it to have it. So kana usina chavakambonzwa chine chekuita nemarriage, marital blessing, what you have is not a blessed marriage. Saka, the first thing chaunoziva kuti your marriage will be blessed is you have to hear it before you have it. So most people are having it before they hear it. Vanodanana vororana vobva vaenda kuchechi vatende utsana vononamatirwa kuti marriage yavo ive yakaropafadzwa, kuti pastor namatirai marriage yangu iropafadzike. But chinofanira kutanga kuropafadzwa nemarital blessing, vobva vanotsvaka munhu wako according to the blessing in you, because the blessing will attract the right person. Saka vanotanga nekumashure kwenyaya kuti vanotanga nekutenga marata vasati vatenga stand. Hallelujah. Amen. So in this case now, we were then diverted from the blessing. Pakuti hatina kudzidziswa kuti blessing inopackagwa sei, inouya sei. So whenever you get to a person who no suspect out a blessing, you have to provoke them to speak. And to speak good. So there has to be a transfer of the blessing through the mouth of a person who is blessed. And you, the receiver, have to open your ear. So it enters through the ear, and then it is seen by the eyes and handled by the hands. That's the process. So the most blessed person starts as a listener. Quite as a prayer warrior. Because tikadzoka ku chapter 1 kuno, mhuka dziri kuropafadzwa naMwari pasina prayer, dzakaropafadzika sei?
nekuti idzo dzakateerera pakataurwa naMwari pari kunzi and God blessed them. Hello. Amen. So when you are blessed, there has to be sayings or speakings or declarations or prophecies. Anditika, right? And you are then blessed to do something. There must be a blessed too, which means the blessing comes to give you capacity, to give you ability, which is supernatural. Are we together? Yes. It means you begin to achieve what can only be achieved by a spirit, what can only be achieved by God, what can only be maybe done by God. So blessings come as a supernatural enhancement to the natural man. It is a force, it is a supernatural ability to succeed. It is a supernatural ability to excel, to overcome, to achieve, to make it, to do it, to surpass, standards, limitations, and expectations, even possibilities. Once you are blessed, the sky is not even the limit. You do the impossible easily. You become subhuman, or you become, maybe I'll say a blessed man is a man who is like God. Amen. And a blessed man is a man who is beyond and above an ordinary man. This one is blessed. Huku dzake dzinokandira mazai tutu. Vamwe dzichipiwa mishonga nezvese kuti dzikandire dzorega kuti kukandira dzadya chikafu handiti. Right. I will then show you kuti when Adam received the blessing of God, chakaitika chi, we are going to trace it so that you become interested in getting the blessing and not the fruit. Amen. Of the blessing. Because there is a difference between the blessing of God and the fruit of the blessing. You can get magwava, anditika, and you can get mugwava, unobereka magwava. Saka blessing mugwava, unobereka magwava. Magwava e blessing yechi imota, dzimba. Saka dzimba adzisi blessing, but dzimba dzinogona kuva mucherechedzo wekuti waka blessed. Dzinogona kuva can be a sign that you are blessed, but them, they are not a blessing. Saka you can't say this car is a blessing. No, because the guava harisi mugwava. Amen. Are we together? Yes. So a man who is blessed can get many cars, but if you give a many cars, he cannot get cars. He gets a car. So when you are blessed, you become a source, an endless source of what everyone is looking for. Amen. Because the blessing becomes the power to attract those things, to manifest those things. Are we together? Amen. Saka chinoita kuti iwewe u attract a marriage is a marital blessing. Chinoita kuti u attract dzimba uri ikoko. I blessing yechi yema properties. Chinoita kuti uite ma currencies ose mari dzose dziuye is the blessing of the Lord. Amen. Saka sometimes you don't need to look for a contract. You need to look for the blessing that DRC, Kazakhstan, Tajikistan, wauya kuno kunoita zvichenda zvakadaro. Still, you will be manifesting royalty wherever you go. So mukatarisa the life here, Joseph, he was blessed because his father was blessed. Paakaenda kuEgypt, in as much as akaita ma problems, kumba kwa Potiphar akapedzera pa top, kuJerry akapedzera Jerry guard, akapedzera prime minister. So wherever you go,
when the blessing of the Lord is upon you, you attract the favor of men, you attract appointments. Are we together? Saka, what you are lacking is not actually education. You are lacking an educated blessing. Rinoziva kuadjusta zvinhu kuti pawasvika pese rikufanira kukonzera vanhu kuti vaite sei. Mukatarisa the blessing that was upon Joseph, it was so educated. Parakasvika kumba kwa Potiphar zvinhu zvakatanga kuita zvakanaka, but parakasvika kujeri rakarotesa vanhu hope. Hello. Saka unofanira kuita blessing rakangwara zvokuti uri ikoko bhosi rako vanongorota hope kuti uyu muite manager, basa rinofamba panapa. Ndo blessing yakangwara. But kune imwe area rinotesi vanhu. Rinenge pauri kushandira iwewe vanhu vanopora, hakuna anofa, hakuna anoita injury, hakuna report inobva ikoko. Even pakaitika incident, report hainyoro, munhu angoti no, you know, it's no, there's no need for a report, you know. Vanhu vachidefenda a procedure yecompany inoflautwa kunzi chii chiri kumboitika panapa. It's because ndiwe iwewe ndo zvinoita futi blessing. Because the blessing of the Lord maketh rich, it adds no sorrow. Saka chimwe chinobviswa neblessing kana yauya misodzi. Saka anything chiri kuuya chakabereka sechori nemisodzi kumashure uku chinobvisirwa pasaidi. Zvimwe chete nemukomana ari kuuya kuzongopedza nguva kwauri achikunyepera kuti anokuda asingakude. Iye wacho akakuona akandwa sei anokuda anozwa sei asingakude obva akusiya. Saka ukangoona pana auya ari kutokuda zveshuwa. The blessing of the Lord maketh rich, it adds no sorrow. Hallelujah. Amen. Amen. When an ordinary man receives the blessing of the Lord, he becomes an extraordinary man with extraordinary capacities and capabilities. So when Adam was blessed, akatanga kupa mhuka mazita according to what God had willed. He could access alphabetical order yemhuka nezvakanyorwa kudenga, and it was so. Mhuka dzikapiwa zita, dzikariziva, dzikaritambira, dzikatanga kurirarama. Ndokupedzisira apinda nemumvura kunopa fish mazita. Kurota aikwanisa kupinda munyanza onodedza kana kuti aitaura ari kunze yonzwa. But aidziona sei kureva kuti aitopinda mvura ona shaki oti unonzi shaki achiraramawo 10 days ozobuda odzokera kumba achidzokera kubasa. So he could breathe underwater because he was blessed. Saka blessing inoita futi kuti ukwanise kuwithstanda panofira vamwe iwe haufire ipapo. Kana uri blessed ukaita cancer unoita for 50 years. Vanhu vachitokuona unzi akadiagnoswa cancer 1942 akazofa 2024. Amen. Saka the same disease will not kill you. Chishiuraya vari paside, it will not affect you. Chigumura chikauya kukambani, it will not gumura you. Iwe ndo unovhara kambani, musi unodzingwa iwe ndo musi unovhara kambani. That's what the blessing of the Lord can do. Amen. Hello. Amen. Amen. Override and overrule protocols, rules, ordinances, and expectations. And so we then follow up to show this blessing was given to Adam, and then he sinned. Tikazoona Mwari vakudzokera futi vachiita sei vachiblessa Noah. There was no need for Noah to be blessed. And in Genesis chapter 9, if the blessing was still there, so we can see that a blessing can be lost, a blessing can die. We also prove it. Hallelujah. Amen. Because there is no record kwese tikatera pana Adam achipa blessing kuvana vake kuti akamira pana nhingi akati nhingi nanhingi you are blessed. Kureva kuti blessing ikauya mandiri ndikasaitaura inofira mandiri. Yangu chapter 9. That is Genesis chapter 9 verse 1 iyo munotoiona pakanyorwa pakanzi then God
blessed Noah and his sons, saying to them. So a blessing is a command to do something. Okay. It is a command, a divine command to do something, to achieve something against or in violation of your own capabilities. Zavane kuti inini ndo blessed na mari ndonzi begin to fly. No blessing. It means that there was an incapability pavari yekuti vaite chifurupfuze kuzadza nyika inoi. Nhasi tese tiri pasi pezuva izvezvi takabuda pana Noah nemasanza ake. I can tell you kuti pasina blessing, pasina Mwari, it's not possible. Okay. Hello. Hello, amen. Hallelujah. Amen. Kozi varuma vanga vari vangani vanga vasiri vatatu here. Shemi, Hami naJafet. Vatatu. Vari vatatu, but tarisa mazariro akaita vanhu vakabudisa maChina, vakabudisa vanhu vekuCholocho, vakabudisa vanhu vekwaZuma, pakabuda Wikinero, pakabuda vanhu vekuMalawi. Saka the blessing yakareva kuti munhu ane color one anobudisa vanhu vane color dzese dziripo pasi pezuva. Hamusi kutombozvibata. Saka when tomato plants are blessed, unogona kuberekera orange. Vanhu blessing. Takusvika kumagumo. Takusvika kumagumo handina kana vanhu vari kuteerera. Amen. When you are blessed, mukatarisa hanzi Bible rinoti Jesu paakapiwa chingwa nehove mbiri akagiva thanks, akablessa. Amen. And immediately chingwa ichocho zviri 5 zvakadyiwa nevanhu 5,000 varume, vakadzi havana kuverengwa nevana. Hello. Amen. So, blessing inouya nekuperformiwa kwema-miracles. Saka unofanira kuti nhasi ndikataura blessing pauri every morning before wapinda mota kuenda kubasa unotaura kuti I am blessed. And you are saying I can do the unexpected. I can do the impossible. I can do the wild, the amazing. Unongofamba utaura kuti ndakaropafadzwa inini. Unotarisirwa nezvinotadzwa nevamwe ndo zvandinogona. Kutadzwa nevanhu ndo zvandinotoita inini because ndine simba rinopareta mandiri. Hallelujah. Amen. Are we together? Yes. Right. We then go forward. We tajamba where Noah actually blessed his son. Akufa. Mushure mekunge paitika an incident yekunwa wine pakadi akakesa vamwe akablessa vamwe. Still we are seeing the conveyancing of blessings, kind of the transfer of blessing. Ichingoenda through the mouth, through words. Amen. Saka musi wakavhurwa mashoko awakanzwa kubva uchiberekwa kusvika nhasi, wakanzwa blessing rakawanda here kana kuti wakanzwa curse kana kuti kutukwa kwakawanda. Because when those words are spoken, they create a path yaunoteera. They create events that you go through, happenings that you go through, capacities that you carry through your life journey. You begin to do according to the word. Saka mazuva wainzi natete vako uri mbwa yemunhu. It was a case, it was also a part of life. Unotanga kufamba nzira dzembwa mukurarama. Nzira yembwa ndeyekurambwa, ndeyekuakiuzwa, ndeyekudzingwa. Amen. Hakuna imbwa inoita stendi. Makamboona imbwa ine stendi yekuti taenda kuma tiles kudzimba dzabhoki.
Ndopaunoona uchitapuka kutenga kanhu kasina basa rese because imbwa hadzibvumirwe kutenga izvozvo, unongotenga chikafu chete. Kubva January takutoika July handiti. You were buying food. Imbwa irambidzo kutenga chikafu. Hello. Atofana kudara blessing pamusoro pako nhasi iwewe. Chirako iroro mazuva akataurwa namai vako vachirasika nababa natete nehama. Wotanga kuflya. Amen. We then come to Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Tiri kuona a man who was barren. 75 years barren. The wife is barren. They are 75 years. They are beyond age yekuita vana vari 2. And then the Lord is coming with a blessing. Pamwe pandida kuona secret yacho yeblessing kuti muri kumboblesserei munhu akadaro kuti uchaita vana vakawanda. Why musiri kungotaura chete but sei muri kutanga neblessing musati mataura kuti uite. Amen. Yes. Right. And then, the Lord said to Abraham, go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation. This is being said to a person who does not have a child. Then I will bless you. Amen. I will make your name great and you'll be a blessing. Amen. And I will bless those who bless you. And whoever curses you, I will curse, and all peoples on earth will be blessed through you. Amen. Day that Abraham was blessed by God is the day that Abraham was changed from living under natural laws to living above them. Amen. Amen. Yes. Saka nyaya iyoyi tinozoiteera toiona kumwana wacho kunachi even kwaari pakaitika nzara ipapapa akaenda kuEgypt. Instead yekuti adzoka aine zvinhu zvishoma aenda kunosundza akadzoka ari richa. Ndoita blessing. Hello. Amen. Blessing yacho yomirira hayo kuti mudhara asvike 90 something years. Nagogo vaite 90 years kuti vaite mwana. Ende ndobva vaita mwana ari healthy. Amen. Saka a blessing makes you unstoppable by any law. Yes. Saka kana kuchinzi maZimbabweans haapiwe dzimba aine 2 months ari muUK, kana une blessing above the law. Amen. Yes. Amen. Pana ndafunga kuti pana achabva arina kuti right rega ndigare ipapo pamba pamauya. Kune problem yechiko chete musati mablessing. I receive it. I receive. Hallelujah. Amen. Amen. Look at what the blessing is doing to his flesh. Makore ari kubva abvisirwa sting yaainayo. Makore chionai kuti Sara akachembera kudaro. Pavakasvika kuEgypt akaita mbiri yekuti zvakasvika kuhead office kuState House kuti president kune vanhu vari kubhodha kwamutare kuForbes pane mukadzi akanaka, kukafonwa mafax nemapicture nemawhatsapp akaenda. At that age of a blessing. Amen. Imagine kuti the blessing was pronounced on Abraham, but it affected Sarah to a point yekuti aitaridzika kuva munhu akanaka nekuda kweblessing yanga iri pamunhu waaigara naye. Amen. Saka zvinhu zvaunotengesa nemaservices aunoita kuvanhu kukambani haaonekwe kunaka kwavo because hauna blessing. But musi wauchabika tea uine blessing, vanhu vanotaura kuti tea yako inenge ine majarini. Saka blessing ikaleka panoleka kadhati pazvinhu zvako zvese. That miracle part of your life inoleka.
You know, I always tell people kuti ukapfeka hembe jacket irori randakapfeka ukapfeka with blessing pauri ukatanga kufamba munhu etanenge kubvunza kuti jaketi rako wakaritenga kupi. Kuti iwe vanhu unoshama kuti ini jaketi ndakaritenga 12 pounds rauri kubvunza ere kuti jaketi rako rakanaka wakaritenga kupi harodzeri wakaritenga kupi jaketi rako pese pawapfekera chinhu vanhu vanokubvunza wakazvitenga hamusati mamboitawo munhu wekuti anozokutsanangurira ega kuti hembe iyi unoziva here kuti ilebho rakati woti iguchi ita kunge saga rine simeni. Hello. Let's mute our microphones. Let's mute our microphones, please. Hallelujah. Amen. Saka, look at what the blessing is doing to Abraham's life, physically, spiritually, socially, financially, economically, everywhere. Saka ukaona social life yako unaona kushaikwa kwe blessing. Ukatarisa financial life yako unaona kushaikwa kwe blessing. Saka ndiri kukualeta to all that, so that at the end of the day, after the impartation of the blessing, you can now have a wider scope yekutarisa kuti yatanga kufunctiona kupi. Uchiteera kuti financial, yeah, I can see the blessing. Social life, I can see the blessing. Kwakati, I can see the blessing. Amen. Yes. So in a leadership, mukaitarisa ya Abraham, nema victories ose mukazoteera paakazorwira Loti, akadini kwese. Saka nhau yekuti uri kunonoka kuitwa manager, wakanonoka kuwana blessing. Hauna kunonoka kuita chikoro. Amen. Chokwadi. Saka you become visible because of a blessing. Ndo chakaita kuti Sara aonekwe nevanhu muEgypt mamune wakadzi wakanaka. But the blessings made Sarah visible. Kana usina kuroorwa tikakukanda blessing nhasi vanhu vese vanocheuka na president ukapfuura nekuparliament inomira session. I receive that. I receive. Amen. So we then proceed with that tosvika ku kumberi tichiramba tichidzika nayo toona where Abraham and Sarah got Isaac against odds. Saka a blessing enables a man to get things or to achieve things against all the odds. Yes. You go beyond the reach of ordinances, protocols, rules, laws. Vanhu vanokubvunza kuti zvakafamba sei? How did you get papers, permanent resident? Wakaiwana sei after 6 months uri muno? Ndakangoita ndakangoona ndafonerwa kuti mapepa enyu aita. Amen. Very good. We proceed and we go to notice another guy kumberi. Where we see Isaac now talking to his son. Aditika. In Genesis chapter 27, it says, when Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called for his elder son Esau and said to him, my son, here I am, he answered. Isaac said, I'm now an old man, and do not know the day of my death. Now then get your equipment, your quiver and your bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die. We're not also that my soul can bless you. Amen. But now, chicheka ikuti
takuona kuti blessing inogona kuita nhongwa yapane mumwe munhu zoita netsa. Halo. Wazoenda kunourayisa uko unotsvaga chakati undiigire ndikupe blessing. Yeti tikamuterawo iye Isaac haana musi waakavhima kuti awane blessing yacho. Alright. Halo. Blessing inogona kuti ikauya mandiri inini iri yako. The blessing was meant for the boys. It was not for him. It was supposed to be passed along the generations. But mune mumwe munhu iri kupota yafiramo nekuti akamirira nyama. Saka unogona kuita munhu ane blessing yako akamirira kuti umutengere bhutsu. Otombopotswa neaccident akabata blessing yako yemarriage akamirira kuti utenge shangu, utenge maswiti kana kuti phone. Saka iwewe vakomana ava vakaita nguva yakareba vaina baba vakasamukumbira kuti tipewo blessing. Sei ndiri kuti vanga vakapusa vari 2. PaGenesis chapter 26 vakaona baba vavo vachirima nekukohwa mudrought ye. Waifana kubvunza kuti baba mazvigona sei? Saka iwe unofana kuita maziso ari observant kuona vanhu vaunoziva, vawakakura navo, vaunoshanda navo, vaunonamata navo kuti iwewe tiri kunamata tese, tiri kurarama tese, but uri kugona izvi sei? Sei warima mudrought ye ukakohwa? Amen. And then you know what it takes for them to speak over your life as well. Amen. Imagine kuti baba ndivo vari kutaura kuti vakomana ndaakutofa, ivo havasi kuona here kuti mudhara akutofa tisida kublesswa. Ndo zvakaita vana vesangano vashoma vanoswera vachibvunza blessing. And I can tell you kudai so ndasimudza ruoko rwangu rweruright pamberi pamwari wangu waAbraham, Isaac naJacob. Ansanamboita one phone call kana one message inobva anyway inotaura kuti baba ndiblessing. Vanongoda firefighting. Ndaita dream ndarota nhunzi ichidhonza hembe yangu ichibuda nayo panze. Ndinamatira handizivi zvazvinoreva. Haiwa, in the name of Jesus, that fly will never come. Amen. My God. Kana wana anomboisa message kuti baba ndikumbirewo kufona muri free here ndoti kuda kufona nguva ina 10 woti baba ndiblesse you. Speak a blessing over my life. I think it's a blessing. Kana ndo Jacob na Esau. Jacob aiswera namai vake achisuka ndiro, haana basa namudhara, haana uye aiswera kunovhima mhuka nemadzimai, haana basa neblessing. Kusvika baba vakatozoti Jacob ndokutadza kunzwa Esau uya kuno, mazuva angu aswedera, nditsvagire nyama ndidye ndikuropafadza. Ndokutanga kumhanya. Akawana yaenda. Saka vazhinji ndinowana blessing yaenda because hamukumbire zvinhu izvozvo. Vakomana vakakumbira zvimwe. Kuti blessing yaMwari kuGenesis chapter 12 nepapapa inoiswa mumunhu kuti iende kumunhu. Saka all blessings come from God to men through men. Amen. When God wants to give you something, he sends you a man. Amen. Yes. Amen. Most gifts come in human form. Most gifts come in word form. Yes. So whenever you see a man who is blessed, open your ears. Taura zvishoma. Ndinogara ndakaita vanhu vekuti akandishanyira ndiye anotaura stereki. Inini watogona kupusa kati. Vakati mazuva ainzi chiko nemuparidzi uye anzi bvuma kupusa. Anzi pusa achichaziva. Zvaimeka sense dzimwe nguva. Never be the initiator of a conversation in the presence of a spiritual person. Kana kuti unogona kukona iwewe ndiwe kuramba uchingogofa mawedi. Baba pakati paya zvinombofamba sei? Man of God, woman of God, pakati paya zvinombofamba sei? Zvichienda zvakadaro. Are we together? Uchibaba blessing. But all the time. Tsvaga chinoita kuti pataurwe mashoko.
all the time. Make sure arikuzi andigone kutaura ndisina kuguta. Pane chinoita kuti nditaure ndikadya. Mukomana akati ndiri kuda nyama yemhembwe. Iyoyo ndikangoidya mhenozva ndinonzwa ndongonzwa kuda kutaura zvakanaka pamusoro pemunhu auya nayo. Iwewe ukasangana navamasiyiwa tsvaga munyevhe wotaura kuti vamasiyiwa nyevhe iyi idyai. Wotaura kuti wana kupinda ane 20 years ndisina kumboidya. Mwari ngawakupire zvakanaka mupano wandirangaridza chinyakare wani. You receive the blessing. But vangani vanozvigona. I will tell you of an incident that happened 2020, if not 2019. I bought a certain man of God a car. All right. Ndatenga mota iyoyo. After 6 months, I bought him another one. Wow. So I then went to his office. Those that have visited me, ukandiona ndisina kupfeka hembe dzangu dzekuti maybe these guys kashoma kuti ufungo ndiri mufundisi. Ndina Mwari. Ayo kasangana neni muroad aiwa kuti undikumbire prayer azviti. That I have made sure you will never ask for prayer. Azviti. Unototinamatira. This man of God, nobody, Baba, I want to bless you. I want to pray for you. Paita munamata unotiza ere kana kuramba. Munamata uramba. Pamabvinda pfugama ndadaiso. The next thing I saw the man of God, I think he was around 4 meters away from me. This chakamutakura nachakamurovera pasi chikamuti chakamurovera ikoko kuseri. Right. What he messed up, it was wrong for him to receive the second car from me. One, it was a sign of pride. Chaifana kuita ndechekuti magogona sei kundipa mota yekutanga ndiri kuda ichocho chinoita kuti mutipe mota. Ichocho achiuye chichioneka chinouya nemuromo chinoita zvekunzwiwa. Saka kana uchida kupiwa chinhu chakakosha chinogara upenyu hwese, piwa chinouya nemuromo. Amen. Chikire munhu wemweya atambire nemaoko anotambira nenzeve idzi. Atambira nepapa atambira permanent, atambira nepapa atambira chinhu chetemporary. Hallelujah. Saka in most cases transaction yacho mukatarisa ane blessing akatambira nemaoko. Akanzi ndigire nyama ndidye. Nyama inotambirwa nemaoko. Akanga auya nenyama akatambira nechii? Zvirumbobatwa here. Hey. Zviri kubatika here. Ukaita shamwari yako yaunongogara uchikwereta every time. Wamukwereta muna January, wamukwereta muna February, wamukwereta muna April, wamukwereta muna August, wamukwereta muna November. Rimwe zuva enda unotaura shamwari, iyo chinoita ndirambe kukukwereta uchindipa iweweka. Taura mashoko handidi kukukwereta. But vangani vanozvigona izvo zvokuti pauri handichadi mari, ndiri kuda chinoita kuti ugare nemari iwewe. Amen. Ona. Vanhu vari kutotaura kuti munotarisa kukwereta manje. Chadi kwereta baba. Right. Tikachizoenda kuseri kwenyaya iyi, tinomuona akutaura kumwana wake. Haana chaakapiwa. Mukatarisa Jacob paakablesswa nababa vake, haana kupiwa anything besides a bottle of oil.
All right. Asina kublesswa ndiEsau akapiwa mombe dzese but akafa asina chinhu. All right. Akagamuchira nenzeve ndiye akaita zvinhu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Right, ngatirambe tichidzika nayo. Takuda kusvika kwekupedzisira kwandiri kuti inini tinoramba tichidzidza tichibatsirikana. Takuenda manje kunyaya ndiri kuti zvinogoneka here kuwana blessing kune munhu asina ukama newe, kune munhu asiri baba vako veropa. Yes. Saka ngativhure kuna Genesis chapter 47 verse ya 10. And besides, don't know more the protocol of blessing. Anyone in a higher rank. Anyone on a higher rank. Anokwanisa kublessa. Because mangwana munozotya kuti vamwe vanhu vacho vanenge vane mari handifunga kuti vanhu vakanaka nechichi. Mukatarisa pa Genesis chapter 31. Chapter 31 verse 55 it says, early the next morning, Laban kissed his grandchildren and his daughters and blessed them. Then he left and returned home. Laban ayenda kunganga. Laban was a sangoma. Laban was an evil person. But the Bible is saying he blessed mudzimai wa mufundisi Jacob, mudzimai wa prophet Jacob wakablesseka. Position now, that's the protocol of blessing. And then mukatarisa tikadzokera kumashure, Labani mumwe chete ari kuuya achiudza Jacob kuti ndaudzwa kumwanga kwandaenda kuti zvinhu zvangu zviri kufamba panapa because iwewe une blessing. Saka your association with a blessed person can cause your things to move. Mukutadza kutsvaga shamwari, muri kutsvaga dzakaomerwa dzega dzega, mbudzana chete chete, hapana gwai, hapana nzou. Mimi munenge muchingochema mari, muchingotaura kuti baba zvaomera zvakaita chacha. Saka you can actually live a blessed life through connection to a blessed person. Amen. Nasi. Saka mukatarisa nekuda kweblessing, Jacob is the only man akaenda kwaatezvara neanointing oil akadzoka nemadzimai 2 nevana nepfuma negold. That's what blessing can do. Yes. Are we together? Amen. Rega indiende pa 47 up. 47 verse 10 says, then Jacob blessed Pharaoh and went out from his presence. So Pharaoh was blessed, but he was an unbeliever. He was blessed by a believer. Which means Jacob spoke words that were deemed blessing by God and by the Holy Spirit. And Pharaoh received the blessing without prayer, without believing in God. Amen. Yes. And it was a blessing. Yes. Amen. Saka you can meet a man of God who is not related to you. Okupa blessing yakapiwa blessing e. Asati ablessa vana vake pa 49. Anditi? Hey, blessing yakatanga krimu ye blessing yakareceiviwa naFaro. All right. Faro akatangira Joseph, Zebulun, Gad, Matthew, Simeon, whatever. Vakatangirwa naFaro kugamuchira blessing because he had given Jacob sadza. Okuudzai kuti gona kuitira munhu chinoita kuti ataure. Sharuka wakatadza kuziva kuti vana havasati vablesswa vakamhanyira kublessa mutorwa nekuda kwemupunga, manhuchu, mangai, gariki. Saka pavakangopiwa chibage chete vakabva vabata Jacob kuti dzvi. Yeah. So iwewe unogona kurarama blessing yandakapiwa naShe inini.
Okay. And ndikakutaurira nhasi, Amen. and you become blessed. Saka nhasi becomes a new chapter, a new Amen. season. Wotoziva kuti handina weukama akandiblessa, handina mumwe mufundisi akandiblessa, but ndine day randakadedzwa kuservice yeusiku. Mazwi akataurwa pamusoro pangu. Kubva ipapo ndakaona zvinhu zvangu zvakakufamba because ndada blessing. I receive. Ndiyo nyaya iripo. Amen. Thank you, Father. Haleluya. Zvambonge zvitaurwa naMwari zviya zviya kuna 12 kunzi ndichablessa vanhu vese kubudikidza newe. Kune vanhu vanotonzi blessing, ukasangana naye wasangana neblessing, akataura kwauri iblessing yataura. Amen. Very good. Ngatiende kuna Numbers chapter 6. Chimutsai vakarara vaya vaya muti mufundisi wakuda kublessa vanhu. Numbers. Imbo unmute imese ndimbozwa kuti vanhu vapenyu here. Ndisanda kublessa. Tiripo baba. Kukomborerwa. Dzimwe vhesi dzenyu dzakuita kunge dzedhaga nehope. Hope dziripo hadzo asi takamirira blessing hativati. Yanatonga kugama remunhu. Everyone, right? So, takuenda ku chapter 6 ya Numbers. Blessing ine simba zvokuti uchainzwa inotopinda mauri ngeshivha. Unotozwa miri kufamba kuita sekunge mune zvinhu. Muchainzwa uchaona nehope dzaunorota. Zvinoitika mangwana, zvinoitika next week, next year, 10 years. Right. It says in Numbers chapter 6, verse 22 to 27. I will read it first and then I'll come back to declare the same words and I'll then pray. Then I'll it says, let's all listen as I read it. The Lord said to Moses, tell Aaron and his sons, this is how you are to bless the Israelites. Say to them, right? Mukacheka Mwari ndo vada kublessa vanhu but vari kutuma munhu. Saka nhasi nyaya haisi yangu, inyaya yako kuna Mwari but vatumawo inini kuti ndivamiririre. Foni yaMwari ifoni yangu. Zvira Mwari izwi rangu. Saka chiteerera zvakutaurwa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Hallelujah. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. So ndakutanga ipapapa ndakudzokorora. Iwewe chaunenge uchiita kunamata wakasimudza maoko uchitaura kuti I receive the blessing and I allow you to manifest in my life to become tangible. Amen. Serious. Become a habit. Become part of me. Oh my God. Oh my God. Immediately some begin to have change happening in their bodies because
The place inogarwa necase ndo place inogarwa neblessing. Amen. When the blessing comes in, the case will be displaced. In Jesus' name. Oh yes, oh yes, oh yes. I thank you, Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Yes, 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 yes. in the name of Jesus. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you. Thank you, my Jesus. Thank you, my Redeemer. This is an opportunity. This is your time. This is your time. Your time, Jesus. We receive it. We receive it. Hear We your voice. receive I it. can feel your voice. I can feel your power. Something into their everything about them. They are driving this. My voice. Right under the Amen to your voice. Now this in their lives. Bless you name of Jesus. Name of Jesus. God bless you. The name of Jesus, the blessing comes upon you. The mark of the blessing comes upon you. In your house, everything about upon you. The name of Jesus upon you. Blessing comes upon you. Little blessing, little blessing, little blessing, little blessing. You, amen. Name of Jesus, health comes upon you. The blessing upon you. Jesus, I receive in the name of Jesus. Name is Jesus. Jesus, I carrying the blessing of the Lord. Jesus, I receive The name of Jesus is you. Name of Jesus. Name of Jesus. Blessed. The favorite of the Lord. The light of the Lord is upon you. Jesus, my Hallelujah. Hallelujah. Everyone lift up your hands. Lift up your hands. And I want you to look at the screen. I am going to touch you. As I touch you, the blessing of the Lord is going to come upon you. Amen. Our God is going to enter your house. Amen. Angels are going to enter your house. Amen. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Yes. Oh my God. I'm going to touch you now. Amen. Put my hands and touch you. The moment you see the screen blank with my hand, the Lord is touching you, transferring the blessing. Everything that was hidden, that was stolen, health-wise, financially, socially, everywhere, academically, restoration, revival, and miracles. Thank you, Lord. I touch your footstool in heaven. I touch your throne. I stretch my hands towards your people and I touch them, Lord. Oh, let your blessings be transferred into their system. Receive the blessings of the Lord now. Now.
Now, in Jesus' mighty name. Amen. Jesus. You, Jesus. Child of God, you are blessed. Blessed, you are blessed, you are blessed, you are blessed, blessed, you are blessed, you are blessed. The Spirit of the Lord is upon you. Amen. Jesus, we can all unmute our microphones. If you have a question, you can fire it. If you have a prayer request, you can fire it very fast. I'll then pray for you. If it's healing, if it's deliverance immediately, I'll speak to you and I'll pray for you. The Lord will do a lot of things for you, and the blessing will begin to show for itself that it is in your life. So you are welcome. Be fast. My battery is about to run out. It's on 10%. So Man of I pray for speed, Hamuna Father. vachirikuwanisa a new job. All right, guys. Because we have to do it in a better way. Yes. Proti lift my hands and you my virtual hands. Kana lift my virtual hands. Don't know chatanga dan. Chitanga name admin. Prayer request yangu baba. For my son Munapato. Kwa September. Okay. I'm seeing you because I have to see you as well. Admin wa Jarugubi. Where is that? Mute a little bit so that you know banana mkana Kumbiro kuti vanhu vese vaite mute kana vasirivo vamuri kutaura navo panguva iyoyo. Kana zvichiita mukaenda kubva kwokutanga munoona picha yemunhu nezita rake unogona kungodaidza kuti ningi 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 iye let me go by each person very fast. Let me see how I can do it. Minister Bera, what do you want us to pray for? What do you want to speak to us about? You can go ahead and speak to me. Unmute your face. Ndikataura newe void unmute no vandataura newe. Right, Baba, ndakuna matroho yote mudzimai wangu mutaporeswe, she's in the hospital. Then yes. Nekuti my finances wangu improve. Father, in the name of Jesus, we thank you for divine health. We thank you for life. We thank you for life. We thank you for life. In the name of Jesus, life, wherever she is, the angel of life, visit her. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus, for touching his finances. In Jesus' name. Amen. Amen. Judith, very two, yes. What do you want me to pray for? Makorokoto ebasa, you'll be working. You'll be working. Chipo, come on. What do you want me to pray for? Mwana wangu baba anaoneteka ni autism and Father, in the name of Jesus, let there be recreation. Let the blessing of the Lord be upon this boy. In the name of Jesus, let him be different. Let him be touched by your hand. In Jesus' mighty name. Talent Rungwe. Come on, speak to us. Baba, ini ndoda kunamatirwa baba vangu havasi kunzwa zvakanaka vari kwaMutare nekuti ndovani kubasa. Baba vari kwaMutare. We declare an extension of life upon him in the name of Jesus. Your mercy, Lord, the mercy of days, the mercy of addition. In Jesus' mighty name. Patience. We are coming to you now. You can speak to us.
Oh, Father, I need speed and financial breakthrough and The Lord is marital. saying, I need to pray for your eyes. Okay, Your eyes. yes. I don't know why. Your eyes. So we cancel whatever Yes. the enemy was planning concerning your eyes. You will not have difficulty. And I pray that financial breakthrough, financial revival, the blessing of the Lord will manifest in the area of finances. In Jesus' mighty name. Julia, speak to us. Bye-bye. Thank you. Julia, speak to us. Hello, Baba. Ndine makumbo anondirwadzira mumabhonzo. Vana vangu havanditeerere, Baba. Financial breakthrough. Okay. Ndine munin'ina anorwara kuZimbabwe. All right. Okay. When did you last have a scan concerning that problem? Did you have a scan? I've had a scan pagumbo roku left. Hapana chakawanikwa. Okay, they scanned the legs only. They didn't scan your abdomen. No. Okay. Okay, so let me pray against the problem. It's in the abdomen. It's not in the legs. Okay, Baba. Father, in the name of Jesus, I cast this problem now. In the name of Jesus, you devil, go. In Jesus' mighty name. Father, I cancel stress. I cancel BP in this life. In the name of Jesus, depression go away. I speak peace in the house. I speak unity in the house. In Jesus' mighty name. Amen. Vamnanga tinzwe zvamuda kutaura. Unmute itinzwe. Takaema unmute. Hey, yeah, unmute. Breakthrough, Baba. Okay. All right. Zvese answered. God has heard you. God has heard you. God has heard you. Yeah. God has heard you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Aha. Uya anonzi away andizo ndiana ane ndebvu. Abati. Taura tizo. Baba ndo company yakaregistiwa kuZimbabwe ICT toda kutsvaga investment plus futi kutoda kuti kubasa vakurumidze kuprocessa mastudies angu RCDD plus omwe ndipo wisdom pandichastada one intelligence kustada wakura wakombotinetsei. So okay. Do you have anyone close to you akaita anonzi machi? Sort of a breathing issue. Maybe anofema achita sound. Oh, my sister. What is the issue? Anambondiudza kana achivata anombozarirwa. Okay. I don't want you to spend money on the op concerning that breathing issue. Because ari kubloka pane growth ari pa windpipe. And it will end up costing you. So pauri kukumbira kweso kwakanaka hako but wakateiwa mari dzako nekuzobhadhara mabills iwawe operation. So we need to cancel that, and it's cancelled because you are blessed. Your money will not be used in my hospital. So you are blessed in the name of Jesus. Company yamakavhura kunoku ndechi? ICT, so through the ICT. All right, because I was seeing Murguita ICT zvenyavo, but I was seeing mombe. Kunoku kwacho, you have to find a place yekuchengeta mombe. Amen. Vari kumashiro vari kuseka kuti maudzwa zvemombe vari kusekei? Ndafunga kuti vari kuseka kuti wakuvara ka. No, it's well, the Lord is with you, the Lord will help you. Andisika. Regai tiende pana Nago apa. Nago, what do you want God to do for you? What is your prayer request? Baba ndokumbirawo kuti mhuri yangu icho mari dziungane Yeah. So there are changes in Tanga Zaitika so that they can come there.
Are we together? Yes. The delay is concerning behavioral change. If they come in their state, they will be lost there permanently. So pray for their transformation. Amen. Saka Mwari vanotodelaya vamwe vanhu kuuya ikoko kuti vange vambochinja varegere kubva vanosvika vachiparara. They will be taken by the sea. Amen. Are we together? Amen. So I want you to be praying for them, so that you don't lose them. Rutendo, can we hear from you? Mukazongona yakata yake yatodzima nekuti yapera bhati. Tikukumbira baba kuti tienda kuma authorities eisland when it's the tifambe tiwanewo dzimba nemabasa nemari. Ndimbobvunza mama kuti hapana power bank here ndione zvekuita because it's on 6%. Because people be disappointed. I know people be angry. Ndogona kutsvaga ndoisa pacharger somehow. Just give me time ndimbotarisa charger. Charger wa power bank. Yeah. You can sing. Zapaite hwana anotiimbira kambo kenyasha. Makanaka muri tinotenda Mwari munogona kuuraya foni yangu nemaimbira muri kuita. Mama gacheta risimo Mwari fast. Tochitaura here baba. Hanzi. Achibomira yakandiise foni yacho pachachi. Right. Foni ya. Apa charge. This way. Oh, yes, that's what. Right, apa charge. Yeah. Amen. Yes. Amen. Thank you, Baba. Kana fungwe. Thank you. Pane mama Tiruti ndoti pano makutiona. Aiwa ndisu taura kuti vauya apa ndati kubva patatanga service admin ndakuvaona vaende. Admin vapi baba? Admin vapi baba ndiri pano. Neni ndiripo. Admin ndiri basa. Hanzi? Admin ndiri ndiri basa Zoom yangu ndiri ndiri basa. Ndandavuka kuti hamupo makarara. Aiwa kana no ndandiripo kubva tichitanga service. Sure. Chibage chakaibva. Ndikuuya baba muchengetere. Chakuisira paZoom. All right, so we go kune uyu. Like I said, if you are rushing kubasa kana ndataura newe, you can leave and go. And titika free, don't too bad kuti ndazosiya baba wachitaura ndikaenda nei. Ndogona kungosara nevamwe kuti vatanga ndichingodzika nelisi sezvazviri
kana wapedza kana urungodako because kwapedzera kwacho ndichazokuita prayer handiti but I think major part of it ndapedza. You can actually go and sleep so that ndopedza nevaripo. Ina handina problem, ndogona kuita it's around 2 now here. Ndogona kupedza kusvika kuseni, handina problem. Saka but I'm worried about him unoenda kubasa handitika. So please feel free. Usazoti baba watozosara wakabvunza kuti ndingaenda kupi. Ukaenda ndisina kunamatira ndopaingatoita issue. But as it is, kana ndapedza kunamatira you can go kunorara handitika. So you can go ahead. All right. Baba tikumbira kunamatira tukuenda kuma-authorities e-Ireland musi Wednesday kuti mapepa edu afambe tigone kuzoshanda nekugara nekuvakaodzimba nemari. Arikutaura ari kupi? Ndiri pano. Ndiripo pasi rakanzi Rutendo Chameni Magadzire. All right. Mai Chamboko ndinawa Chamboko pano. Handina ndiri kuona. Handina kana ndiri kuona. All right. So I'll come there. Rega ndidzike nequeue. Ndiri kuuya ipapo. Right. Ndaitaura Rutendo ari kumusoro uko anenge ane dread. Tete tine madread. Rutendo munakira. Hanzi Zoom iri kupera in 20 minutes. Let's be fast. All right. Baba, ndinoona matirwa babongo havasi kunzwa mushe vari kubhindura. Uye vana vangu. Vari kubhindura. Vana vangu vanenge vari vana vanoteerera. Okay. All right. Did you have an issue yekunzwa kufambwa kumusana so? Ndakamboita vaiva mukati kunge pahuro kunge kudzika muhuro. Chinhu chaifamba? Ndainzwa chinhu chaifamba pahuro pangu mukati. Chakapera rini? Mamuri ndakambozvinzwa muna December. All right. Okay. That thing does not actually live there, Muhuro. It lives. It's a monitoring spirit. You know, monitor my finances. Do you know kukanganisa my decisions? If you plan to do it chakati, but when the money comes, you don't do that. Check whatever you have been planning and what you have been doing. There are two different things, like. But it's cancelled immediately. As you are listening to me, it's cancelled. You are free from that. Amen. God has delivered you. Right? Lois, speak very fast. What do you want God to do for you? Okay. Thank you, Jesus. I don't know if you had allergies or something. Do you react to something? Okay. Ari kunetsa maruva pese pane maruva pari kuita problem. Okay. All right. Father, in the name of Jesus, because of this blessing, you are free. You shall not react to anything. You shall not be tormented by any environment. You shall have and shall carry an environment that you go with, that you live with. Gillian, we want to hear from you. Speak, woman of God, you are free. Makadi baba. Thank you very fast. Kwazara 19 minutes. Ndoda kunamatirwawo kuti ndite confidence yekudriver nekunamatirwa mwana ari kuZimbabwe pane 20 years ave mwana anoteerera akukwanisa kuzotijoinawo. You are blessed. I don't know who gave you your name. Ndiani akakupai zita? Baba. Vakariwana kupi?
Handizivi. Okay, that name. Hanzi, wakaona bhuku? Pane bhuku ravakambondiratidza vachindiva ndakatora mumazita. Rari bhuku. Because it's a spirit. Chiri kutadzai kudriver ispirit yakauya nezita. Right. Bhuku racho it was a character yemunhu aifoira iye ainzi Gillian wacho. Aineseka zvinhu zvese. She was always messing around things. Okay. Saka be it cooking, mukatarisa mukabika, munoti nhasi mukabika zvakanaka mangwana is something else. Munobva havazobvumika manje pecooking apa. Regai tigonamata zvedu. So God is about to set you free. Father, in the name of Jesus, you are released. The king of that name, from the curse that is with your name, the spirit that is following your name, in Jesus' name. Tenai ngatinzwe zvauri kutaura. Makadi baba. Ndachikumbira nyaya yako nguva yatopera kwasara 17. Baba ndonamatirwa for all round settlement nefavor and no more delays, no more disappointments. Pana uyechi? My relationship nekubasa futhi. Alright. Wonderful. So ndichazokuudza munhu achakuroora kuti akaita sei. Unondibvunza kwachena. Alright baba. Alright, bye bye. Purpose ngatinzwe nyaya yako. Yes, Baba. I need prayer for speed and for my kids' protection. Speed for my purpose. Wonderful. God has heard you. You are blessed. Amen. Whatever you have mentioned, God has heard you. Amen. Thank you. All right. Thank you. Jean. Baba, mwana wangu akaita growth pagumbo rake paibvi, growth risinganzwisisiki kuti chii chiri kuitika. Ininiwo ndiri kudawo blessing yemarriage yemurungu ane mari. Wagona kutaura. Taura munhu wauri kuda. Ndoda murungu anochengeta mhuri yangu, anondida ane mari asiri murombo. Varomba havasi kudiwa. Handisi kumuda. Pasi nemurombo. Let me pray for you in the name of Jesus. Mune anoindi oil mozora mwana paibvi pane growth. Ari kuZimbabwe mwana. Ari kuZimbabwe. Munoarrange nevanhu vari kunoko voiwana so that zvinoita zvakanaka. All right, ndogamuchira. All right. It's well, whatever you have mentioned will become what you will see, what you will go through. That is what I Bridget. Amen. Hello, Baba. Ndikudokuna makutirwa job deliverance ne blessing mu marriage mangu. All right, Father, in the name of Jesus, thank you for a better job. Thank you for a peaceful marriage. Thank you for prosperity. And thank you for setting her free from every demonic oppression, demonic possession, demonic manipulation. In Jesus' mighty name, amen. Amen. I receive. Yvonne, how are you? Can we hear from you? Right, Baba, but it's saying, mukomana akapedza kuuniversity mwanasikana ari kuda kuenda kuuniversity awanewo scholarship. Okay. Father, in the name of Jesus, everything be granted unto her according to your will, according to your wish, and according to your purposes. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Yamuranai. Aripo here ndikuona feni. Ndiripo baba. How are you? Ndiripo zvangu ndokumbirawo kunamatirwa madziso angu nemwoyo. Oh, madziso nemwoyo. Did you have anyone close to you angaine depression? Yamu. Inini washo. Oh, ndime depression yacho. Okay. Makapiwa medication here. Ayo. Okay, so I need to talk to you. Pamunenge muri free on WhatsApp. I want to chat with you because I saw medication. Okay. I don't want you to go line ile medication because ndinozonetsa kudzoka. Okay. Anditika if you start it kuzokubuda kunotinetsei. Anzi naMwari ndinamatire peace pauri. Amen. All right. Father, in the name of Jesus, I declare the blessings of peace upon a life. Peace, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. I'll talk to you about what God is saying concerning a lot of other things with foundation here that depression is I'll talk to you, remind me, and I'll talk to you. Shailene, how are you? Excellent, Prophet. How are you? Azi? Our financial breakthrough and marital. Also, I want the anointing that is on your life. The anointing that is upon my life. No, Karagu. South Africa. Oh, Muru, South Africa. Yes. All right. Karon pinda offline. Chiripo. Uri chiripo. Uza na ye who keeps chickens. Mai vangu. Vanochengeta huku. Yeah. Okay. So we need to pray. Wanaenda kuchechi kupi mama? Amazwana handizivi but ndakavajoinisa group redu ratiri. Vakavajoinisa group. I need to pray for her. Okay. I will tell you. And talk to her so that I speak to her concerning our yoyo. There hasn't been much improvement. Yes. The life you are living is the same life she is living. There is limitation yakawandisa, there is loss yakawandisa, there is poverty. Yes. Vanhu vakakona muchisekerera zvinoita kunge zviri kufamba but ma1. So Father, in the name of Jesus, I break the curse of poverty and I bless her. I bless her. I bless her. I bless her. In Jesus' mighty name. Vanotochengeta shoma shoma pana zviripo. Mr. Anthony, how are you? Right. Yeah, what do we pray for? My twin. My triplets, boys. Amukutaura bega sei madam avapo sei apa? Varipo. Tiripo, how are you, man of God? Pamberi ne ZANU-PF. My triplets ne business, baba my finances. I'm seeing, you know, the Lord will bless you nena yemba. Amen. You have another house. I don't know how you're going to get that house. Amen. Zvimwe zvamutaura zvese izvo Mwari wakunzwai but kune imba iri kuuya ndoichakonfirma zviri kuuya. Amen. Hello.
Saka unozondibvunza mangwana ndokuudza nhamba yacho yekutanga, the first 2 digits. Iko kwavanoisa manhamba futi here dzinoita connection nenhamba here dzimba. Inenge riri Yeah, dzinoiswa manhamba. Dzinoiswa manhamba ka munondireminder mangwana ndokupai nhamba yacho. All right. Maita basa. Thank you. You are blessed. You are blessed. Amen, prophet. Thank you. Adri right, Baba. I'm grateful. Okay. Thank you very much. I think the last 2, maybe 2, 3. There is somebody, you always have a burning sensation on your throat, acid or something. Yes, Baba. We need to speak against that. You are always having acid on your throat. Yes. And medication doesn't seem to work. Hello. Yes, Baba. Mr. Ian banane kutambura neacid here. Munogona kujamba kudzokera kumashure murimi. Vanotambura naye. Vanotambura nereflux iyoyo again. Ndaona kalaini kacho kachikwidza kumusoro, saka kune vanhu 2 or 3 vari kumusoro vanofana kunamatirwa exactly the same. Father, in the name of Jesus, I command acid reflux to go. Amen. In the name of Jesus, healing is your portion. From this point, you shall not have that problem. Amen. Be with in Jesus' name. Father, I bless them with the fruit of the womb. I bless them with business. I bless them with acceptance. I bless them with purpose. I bless them with favor. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you very much. Wow. Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Mr. Patience. Akadzima yake. Mr. TCL. Tauraiti. Akati baba. Ndiri right munofara here. Ndofara. Unaona matirwa vana financial blessing. I want you to get married. So I'm going to pray for marriage. Father, in the name of Jesus, thank you for marriage. Amen. Thank you for marriage. That will bring peace. That will bring peace in her life. In Jesus' mighty name. Amen. Amai vane magirazi ava ngavachitaura tini. Aita basa baba tikukumbiro service yaextendwa ne5 hours. Tikukumbirawo acceptance mapepa edu tiwane Irish citizen. Mina ada kuita 5 hours ndiri panapa ndisakumukira kunhamoka ini kwamutari. Aiwa handikufara zvangu augo ndoenda handichingopedza nenda kutogadzira kwedu. Handidhiraivhika ndongodhiraivhika. Maika pasura ndimitaura eka ndiwanda kuti magirazi eka ndindi mapakiwa. My prayer union with my family. Okay. So I'll start praying for your parents. Amen. Father, in the name of Jesus, let there be peace. Let there be life. Let there be unity. Let there be God in the house. In the name of Jesus, Father, a reunion with family. In the name of Jesus. Thank you, Spirit of God, the reunion by your hand and through your hand. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Maishamu, you go South Africa ka. Ndine zvinhu 3 men of God. Ndakarumwa last year November. Pagumbo pangu papaita black saka pane lamp rinorwadza. The second thing for my visa kuti husband wangu ane visa rekuenda overseas. And third one, ndakuda ari matwins men of God. Baba. All right, makorokoto nezvese zvamataura zviri kuitika inenge iri testimony. Patient dzoka ndichikutsvaga. Abati. Hanzi. Hanzi.
I don't know kuti zviri kufamba sei. Pane chiri kunyo. I think pane ari kutraya kunyora. Pana munhu ari kushare their screen. Iko zviri kuitika izvi. Aha, ndadzoka. Yes. Takuona. Ameno zvichiitika. Technology inonetsa. Very good. Vamwe vacho mafesi ndovaziva handitsumbo kudeedzai. Ndaona tambo apo, tambo atsumbo kudeedza rara zvako. Baba vedu. Baba vedu we. John, chitaura chii? Ndoda kuti Mwari vandibatsira ndiwane basa unobhadhara. Ndiri kuno kuUK. All right, John. You know what? When you're speaking to me, ndaona ibunoruziva. Yes. There is so much lack of speed in your life. Yes. Speed yakashomeseka zvakanyanya. Ndibatsire handiziva hangu kuti hanzi ndibatsire. Bless me. In the name of Jesus. Amen. I speak speed. Amen. Speed in your life. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. I cast that spirit of chameleon out of your life, out of your hands, out of your destiny. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Andilaenda kupa ngari papa adzima foni. Amen. Ndipo baba tiri pabasa ndokumbira kunamatirwa. Baba. Na Andile. Aiwa Andile ndini memdora. Mai munza ndimo wandiri kutsvaga muri kupi? Ndiri pano baba ndindasimudza roko pana. I can't see you. Ndikukuona idho. Serious. Itai slogan ndobva ndakuona. Waita slogan yemusanga. Ndabva ndakuona. Right. So you have the second child, don't worry. Thank you very much. You have the second child, don't worry. Thank you. There's help you in the process. Thank you. Don't worry about that. Ndiri pabasa ndiri kumboona matirwa ndiri pabasa. Muri pabasa? Handisi kukuona ise muri pabasa papi ipapo. Ndiri pano baba ndatopa pabreak ndiri kudzokera kubasa. All right. Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, whatever is in your heart is granted. In the name of Jesus, I speak deliverance. I speak healing on the knees. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Baba, mwana mna matwasati akutaura. Father, in the name of Jesus, I touch every faculty of his life. I speak recreation. In the name of Jesus, let there be change. Let there be growth. In Jesus' mighty name. Amen. Eno baba ndiri pabasa. Baba ini ndikumbira kunamatirwa kuti basa randakawana vakurumbidza kundiswicha kundipa vhisa 1 makadai bati simudzairi ruoko makaita zvandakaita izvi handisi kukuona izvo just lift your hand like this. The right hand. Father, in the name of Jesus, I bless her now. And I speak your name now in Jesus' mighty name. Amen. It is done. Granted. Amen. Mr. Just off baba makumbo angu ari kuoma. Makumbo angu ari kuoma. John's mention you want to Papua New Guinea. Makumbo ari kuoma. Makumbo ari kuoma, sugar level iri kuramba yakakwira baba. Makumbo achona ari kuoma izvozvi. Rimwe rachona rakasviba. Riri kusviba. Riri kuoma. Okay. Okay, I'm touching your legs now. As I touch mine, I speak healing, I speak restoration. I speak the name of the Lord and the blessing of the Lord. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Baba, Baba.
Regai ndifambe neprogramu yangu mafambiro andachingoita. Thank you, Baba. Thank you, Musanga jamba muchidaro, regai ndisvike nayo. Ndedzei ndidaro handitika. Hapana Sandra. Sandra taura tinzo. Amen. Maita baba makanditi mandipa basa kupedza PhD yangu manje saka July ndiri kuda kutanga kutambira July. Contract yangu izopera muna June. Amen. Makorokote basa. Mr. Wanda mudzimai ari kupizva unenge uri wega. Vakarara. Ndiripo baba, I'm here. Iwe kai. Munhu waMwari ndokumbira kunamatirwa oga. Tano. Hausi kufa. Ndogamuchira munhu waMwari. Basa. Wakambovhunwa kuti urufa kare ukasafa. Saka sei uchirungo chakufa. Uri kupedza nguva uchifunga zvisina basa. Aiwa, kana munhu waMwari ndogamuchira upenyu. I receive life. Father, in the name of Jesus, thank you for their life. Thank you for their life. In Jesus' mighty name. Amen. Everything is well. Amen. You are on course. Amen. Fear not. Amen. Right. Amen. Hey, Melody. Bye-bye, Melody. Baba, yes. Ndokumbira nematriwa basa baba, ndoda switch ngene ma-hours plus mwana wangu. Murume wangu anoti akaenda kubasa anobva atanga kurwara, ndokumbira nematriwa nemwana wangu anyatsogona kutaura baba. Munopfeka magirazi? Aiwa, ndipfeke magirazi. Serious? That is serious, unopfeka magirazi? Ndipfeke magirazi. Okay, because I was seeing you wearing glasses. Mazizwa, you want me to pray against that? Yes, Baba. All right, Father, in the name of Jesus, the eyes are corrected today. In the name of Jesus, your sight will not fail you. Thank you. Your eyes are blessed. Your eyes are touched. In the name of Jesus. Saka mamusurumboita issue nawo maziso acho. Ndakuda kutanga kuzvinzwa papa ndinotarisa paipai. Handimeno zvaanoita zvaaita. Anenge kudaita misodzi. Nekubaba. Ndo zvamama akupfekera magirazi manje izvozvo. Mr. Edwin. Thank you. It is done, you are free. Nyaya mataura yakatopera kudhara. Mr. Edwin, tinzwe kanyaya. Thank you, Lord. Thank you. Kunamatirwa financial, spiritual, scriptural, general understanding and wisdom. Akadiko mai. Makadiko men of God. Tiri right kuna kuri bho kuri utonhora. Asi magetsi ari kunetsa. Aiwa hatimbo ndakariona musi uno. Aiwa munopiwa mamwe magetsi vanawo vakachireredza. Aiwa ndikungoti kuti vanhu vazive kuti muzukuru wangu wanditaura naye mai wake hanzvadzi yangu. Ndakakuza manje. Ndakataura neni kamwe chete pagore. Oh, let me pray for you, Father, in the name of Jesus. I bless you. I touch your house. I touch your finances. I touch your marriage in the name of Jesus. Thank you, Spirit of God, for restoration, for revival. In Jesus' mighty name. Amen. It's done. Madam Clara, how are you? Very nice, Baba Mrizeng. Munakuna matirwa chi? Ndokuti munamatirwa mwana wangu asati akuenda kuchikoro. Vari kungoti you come back to you, but havasi kudzoka. Then marriage yangu ndikuda peace in my marriage, then financial breakthrough. Father, in the name of Jesus, thank you for setting the child free. Thank you for placing favor on her. Thank you for touching the marriage. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Thank you, Baba. Akaenda nefoni yekunoku akati away peace smart 2021. Iyi foni haisi foni yeku UK.
Asi uri kudoko kuAfrica. Asi muri South Africa. Aiwa. Takuno ku-UK. But phone ndiye kuno kukai. Ende ikoko. Ya phone ya mangara. Ichachinjwa manje phone baba. Oh. Abadaseka baba. Utenge phone. Ndichatenga baba. Mwana materwa chi? Ndikuda kunamatirwa utano hwasekuru nambuya Mtume. Havasi kuzwa zvakanaka mama vakadiagnosera stage 1 kidney failure. Dedi blood pressure iri kungorise ende makumbo ari kurwadza. Neniwo for marital blessing. Okay. Yeah. Okay. Father, in the name of Jesus, I touch them and I speak life. I speak an extension, a reprieve. I speak your mercy, your grace, your favor, your love in Jesus' mighty name. Father, I speak your light upon her for marital breakthrough, your light for favor in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Mai howe na baba howe varipo. Varipo. Ndakapfuura nepazhombe manje apa aiyo paimprova manje pakutengeswa nzimbe. Munofara here? Aiwa itirwai zvakanaka. Aiwa nyaya yenyu ndiri kuiziva ndatokunamatirai zvenyu ndangoti ndikumhorosei. Tinotenda Mwari. Tinotenda chose. Yeah, I think. Yes, Julia. Baba, how are you? I'm fine, Baba. Taurati. Mandina machira baba asi ndodawo basa rinobhadhara randokwanisa. Serious, ndaona varamba vakanditarisa. Bambo ndina machira asi ndodawo basa. Unoona matero kechipiri unge Mr. Berao. Mr. Berao wada kutodzoka kechi4. Basa baba rinobhadhara. Oh. All right. So I was seeing somebody ari kustruggle nenhau inenge blocked windpipe or blocked nose. It's perennial. You are always having a blocked nose or something like that. You have to clear your ear, your air passage all the time. Jani inenge allergy inonzi Sinus. Sinus. Yeah, sinus. Jana ane masinus anegara ine issue. Ni mwana wangu ane masinus. Jana ruta ndi mwana wangu ane masinus. Jini Chirongoma, John. John. Mazana John ndiye kare. Ya dauda. John. Baba rako ndiri kare. Gotenda maswera here. Ndiri right mirai ndiuye. Mamusipo. Ndiripo ndakaita nonzi chii? Unmute. Makadi baba. Ndiri right munofara here. Mudaona matirwa chigogo ndauti murare. Ndatozogaya kuti ndina gogo wasati varara. Ndandicheramba ndiripo zvangu. Ndoda